My story goes like this. Ndakagara nahabi wangu for 3 years. Ndobva tasiyana tine mwana 1. It's been 3 years now since tasiyana. So after divorce nahabi, I met a guy. He's so caring and understanding. Ndiye akandibvisa pain yese ye break up ne depression. Tikadanana hapana chandaisaitirwa. Literally everything. And then I discovered kuti ane mukadzi. After ndafonerwa na madam vachipopota, the guy apologized and takaenderera mberi nekudanana. It's been 3 years tichidanana nababa ava, and now vakuti vakuda kuroora. During those 3 years, ndakamboenda out of the country for a year, taitaura pafone, but ikoko I met a single guy tikadanana gore rese. He is caring also, handina hangu chandinoshora paari. So after I came back, taive takungotaura hedu pafone here and there, the guy wekunze kwenyika uyu, but I was back kuna married guy wangu uye. Then habi manje akutanga kudzoka. He came to my parents saying I want my wife back, but habi during our breakup ainga aroora mumwe and patove nevana too, but he's insisting kuda kuroora panyowani and start a new life. Ukuwo the married guy ari kuda kuroora. Then iwo uyuwo wekunze kwenyika, he hardly talks about marriage. He's saying December I'm coming kuzokutora, asi handina mari yekuroora for now. Tonogara tese. So I'm confused now kuti ndoita zvipi. Vanotuka henyu, zviriko here izvi? Thanks kune vachabatsira.